vakakuitira miedzo but kana angachidya maid mumba makarara mukadzi wako kuchechi vari kuita sei? Munoziva kuti vanhu tikada kupota tichitiza reality ka tichitarisa reality bhuku iripo ndeyekuti vanhu ava ndivanhu vechivanhu vese. One thing you need to understand, kana paine munhu anoteerera mharidzo dzaApostle Chiwenga ndini. But ukaera watora Apostle Chiwenga as a divine being, munhu asisitori munyama, devoid of wrongdoing watokanganisa. I value Chiwenga, Apostle Chiwenga, for ability yake yekuparidza the truth. Mautongobata hwani chete nyaya yekuti kai muprofita kwenyu kucabinet kwamunoda kubata ikoko timati masaira pantu Chamisa isakwira mamombe. ndabata naye nyango chamisa ndi munhu wenyama Anta akachiwa magaro. Saka chichashamisira ipapo. Wamunzwa Chamisa achiti mamombe mwana wangu. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Koshumba, muri kuita seiko maprofeti maakudya mameidheri? Ndivanawo njari vari kuzvita zvizvo. Izvezva mudhara. Nyimo nepambaira zvese zvodyiwa. Izvezva rekupi ndozhara yakana zvii. Unganzi profeti apa unodya maid. Tati unenge uchitodyawo top shelf semunhu waprofeti. Aiwa but pasi iwe usataura kuti hanzi uchidya maid. Ana maid havasi vanhu. Ana maid. Aiwa. Dai matoti akavhiringidza akaita take advantage of. Maid munhu. Aiwa maid munhu anotodyiwa. Kama wirirana munotodzana. Kana zviri zvamunoita vacharika siyai. Musadya maid. Zvakafanana nokudya ndiro kana kapu. Kuti munhu anogezera ndiro nekapu. Kana kuti imimi muri kudyiwa nemukomana webasa naye vachari. Muri right, waumana nyika inoyevedza. Maruva enyika haperi. Zvakudipenda nokuti wayevedzwa neripi, rose here kana kuti wayevedzwa nedaffodil. Zviri kwauri. Nyika yakanaka still. But dangari nesi. Mese maitapera kutaura here kuti akadya nesi wake, akadya what. Izvo zvine kakuenzana ka because kana yava maid zvatori neka possibility kekumbunyikidzwa kapa. Yeah, kumbunyikidzwa is another thing, but title cannot quantify kuti unoqualify kudyiwa kana usadyiwa. It should. Aiwa, munhu anombunyikidzwa ka. I mean, kana tichitaura statutory rape, munhu ane makore ari pasi pakwe kuti unogona kunge wakamuvhiringidza pasi. Naye vachari ndimi muri kuno advocate zvemarights. Imi vari kumbunyikidzwa vese mumaofisi umu ma-underage. Handisi kutaura kuti underage. Ndati title. Maybe mandi-explain again. Ndati maid munhu. Saka ngatisamhanyise kumberi kuti maid ari less, but vanogona kunge asina kumbunyikidzwa vachitowirirana. But no, haasi less. It's a profession. Ari kutongoita basa, haasi less. Zvafanira kuti saka maid akaenzana ne-position kana kuti ne-level remudzimai waprofet. Ndo pandiri kuti kuva maid it's a profession. Ari kauya kuzo. Hatisi kushora profession. Muri kuti tiri kungoita comparison yekuti marevhuru akasiyana
ane level repamusoro anenge asiyana semalevels aiwa musataura kawana chari senonzi muri kutaura nyaya yakaitika kuamerica. Isi tiri vanhu vechivanhu. mumwe mushandiri Munhu anokushandira mumba mwana wako noukatora mwana wakubata nokuti tozviti chii, totaura zvechivanhu. Itai zvenyu Lion King imimi mukadai soka munoziva vanhu, we try to put mabarriers pazvinhu zvine chekuita nenyama nemafeelings. Ndo paunozoona munhu anotaura kuti hanzi kana kuti mwana ane 22-year-old haakwanise kuti attracted kune mudhara ane 45. Do you know what I'm getting to something? I'm getting to something. But that's not what we are talking it's about. Not always. It looks as if wati pane kaelement kekuita kunge kakumbunyikidzwa. Ndo zvandoda kutaura kuti kana ari yemusikana aitoektera anzani pastor ava mumba atori attracted. Ndo patati mafeelings anokontrolwa naye. Ngoma ometa understand kana waekterwa woti kwadzo here. Cycle of vulnerability ndeyekuti unenge usina control, you don't have any other way. Ipapo ndikupanzwisisa pekuti uri mushandi. Tikachitora pachivanhu tosiya zvechirungu zvematerminology. Munhu auya pamba pako wawakachengeta mwana wako vakakuitira miedzo angachidya maid mumba makarara mukadzi wako kuchechi vari kuita sei? Munoziva kuti vanhu tikada kupota tichitiza reality tichitarisa reality iripo ndeyekuti vanhu ava ndivanhu vechivanhu vese. Kana uchida kudya mushandi chimubvisa pabasa rekuva mushandi, modyanana zvenyu. Handiti muri vanhu vese vabva zera munogona kudyanana zvina basa, but kuti umudye achikushandira ari mushandi wako ndozvatiri kungorevera. Ambona kana chimwana chacho chekunzi mwana nashumba vakaro achida chodzi mwana. Dzoro rako hasi mwana here. Mwana akadaro. Mwana waisha mofas rejected God. Imakutonge muri vanhu vechikadzi muri varume semuchinyatsoziva dzimwe dzenguva inonzi nhengo iyo haina unhu. Nepamwe pekuti haifanira kunge ichifarira inerekana yakutoda kutoita zvinhu zvisina nebasa nesi. Tiri vanhu venyama, yes, on paper azvirambwe izvozvo mukoma wemerta unge wakuita ngori kumupfimba kana kuti even iye akakuektera unofanira kuresista nekuti mwana pachivanhu pati panyama. Omerita nditozodzingwa chechina rovanyoro paifai. Ko pachikristu ngatimbonzwai vanogara kutaura ebhaibheri vaya ko pachikristu ina hangu handipo pamuri kutaura nyaya iyi handita muchenjere kuti zvinogona kubhekifayira imimi ke zvamuri kutaurira. Akina basa zvinobhekifaya kuita seiko. Munokosha kuti mune nhubu vhere, munokosha kuti mune nhubu vhere isingagoni kusunga bhandi. Inogona kumhanya mukibage zvokuti dhu. Mwana wekuita sei? Makosha kuti mune nhubu inomhanya mukibage inopenga zvokuti dhu. Mumba makarara mukadzi wake. Idzi nyaya idzisiyana inadzo. Nyangwe imimi kwenyu kukembi dzakatowandisa nyaya idzi dzotonyadzisa. Makutongobata hwani chete nyaya yekuti kai muprofita kwenyu kukabinet kwamunoda kubata ikoko. Timati masaira basi. Chamisa isakwira mamombe. Chamisa naye nyango chamisa ndi munhu wenyama anti akachiwa magaro. Saka chicho chamisira baba. Wamunzwa Chamisa achiti mamombe mwana wangu. Uri nzenza ufuti. Utangondi mute nikuita Dugi shingwana aida kutorwa munhu muofisi ingwani. Ingwani Dugi shaida kutorwa munhu muofisi. Ndi mute general unoti varirei?
aiwa imimi pagenera chatiamura tiende hauda kungosiyana nawikinero izvezvi munoziva kuti wikinero wangoramba yazvii kuti mwana iyeye munhu taura kuti mwana zvinentini paaivhiwa zvokumama pacho ipapo its 2017 anga ari kuma 22 years saka vakakupa mwana zvokwadi ende munhu yaakuya achitaura asuwa aitochemerera achibati aifunga kuti ari kuzorwa mushonga wei hanzi aiti ikabuda uidzorera aimuona ari kuzorwa mushonga wemazino unotimutire chiuchipfeka naigeneral chati chaunotimutira chii unoratidza masimba ako iwewe nejei zvemubomo bazvishandi pano zvethumbs down izvo hazvina kwazvinoea hanzi aiti ikabuda wodzorera ingawani mwana wacho ingawani dhugisha anga aida kutorova achiti ainzi Sandra guys manzwa here panzi guys if you watch the interview pane panonzi naOla did you have intercourse, did you sleep with zvikanzi naye akisekera zvikanzi countless times but inogona kunge iri strategy handiunoziva iri kutambika yemossad. What Mossad does, they play on both sides. Intelligence yavo anogona kunge ari kuziva handiti is trying to justify but mwana haasi kucomplaina mira pasi pedzi zvandinoda kutaura ndikuti anogona playing on both sides. Anounza narrative yekuti fake allegations, then he can prove kuti munhu babaka mukadaro matovhiringidza dangokulecture yandidiyasi. One thing you need to understand, kana paine munhu anoteerera mharidzo dzaApostle Chiwenga ndinini. But ukaera watora Apostle Chiwenga as a divine being, munhu asisitori munyama, devoid of wrongdoing watokanganisa. I value Chiwenga, Apostle Chiwenga, for ability yake yekuparidza the truth. What is the truth? Kuparidza shoko rinoenderana muBhaibheri. Zvake zvaanozotaura zvemafamily disputes ake nekazini yake Commander Chiwenga vice president handinei nazvo. Chii chinoshamisa kunzi munhu wenyama akakurirwa akapedzesera arova munhu nyoro. Vanhu vaenderere mberi kumwauka kunge jira. Mutanga kuti yes, this is government, it's statecraft, munhu anogadzirirwa nyaya. Vanotora, unoziva the best form of nhema, vanotora chokwadi vochikavanisa nenhema. But munhu uyu inyama uyu. Ko kana asina kunyemberwa akazviita zvechokwadi, muchaipindura muchiti chii? Muchaipindura muchiti chii nyaya iyoyo? Yauri kutaura kuti anogona agadzirirwa, yes. Ko kana akagadzira ega akatorova nyoro. Ende sei painterview pacho ipapo pasina kutaurwa kunzi pane evidence here yekuti akambopfeka. Kana aisapfeka sei pasina kuita. aiwa masha wakanganisa kunzwa zvandataura ndati anogona listen wanga uchitaura zvisiri izvo ka ndati anogona kunge akazvironga ega kuti false allegation, then he can prove it with his false to hide away from nyaya dzedivorce dzake that is going on. Do you understand what I'm saying? Anzi, listen what happened. Last time Ola did an interview, he got sued. Okay, he got arrested at least because Akanzi, I got out as not defame. So he was arrested for a day or so, then he was released. So this time around, when this girl came to Ola said, before I air you, before I put you on air, I need to see evidence. And this girl produced evidence that Ola, in his understanding together with this legal team, know to be beyond a reasonable doubt.
this is admissible in court as evidence if maybe the prophet elects to have these guys sued. This is not a false flag. Capacity. In one of his sermons, he was actually saying there are people who are trying to play with me. I'm a very dangerous person. I know the game. I think it was after he had heard that there's an intention. Magame ananzana Enzo Asha kuti ndakubva kunonzi chi kuZim Danso ana baba Harare ndakuimba gospel ozodzoka futi. He's doing this. Ada kuwandisa nyaya dzake. This guy is cunning. Can you hear me? Yeah. Coordinatory pakamanikana but nyaya dzekudya pane power imbalances or power dynamics motonzwa nesu but anchaenderera mberi. So guys, what might actually be happening here, two things might actually be true at the same time. This might have happened and no one actually knows how it happened except for the two involved. And kana nyaya kutaurwa mwanga chitonzera kwake mwachitonza kwake, because you want to frame the story in a favorable way. So if you look at Apostle from his side, he was saying because of character. Now the said person appears on an interview and says A, B, C, D was happening during a time when he was still married. It's not the same person. The wife that he broke up with, they broke up. I was Scanom Church youth. He married her, did 4 days with her. Maybe Anga accounts got these brand new goods. Then he found 200,000 kilometers. And he said, mileage and whatnot. Yeah. Then he elected to move on. Anga accounts go, brand new. It's not even low mileage. Maybe it was 200,000 kilometers. But this is a different story. This maid actually worked for him when his late wife was still alive. Okay, that's fine. Mota kana ine 200,000 kilometers ka ichiri kunzwa 200,000 chete hai inenge ichiri right. My ex Japo ndikutaura ex Japo. Saka matonipindirira up. Okay, so I think when people are going for your character and you're also going for their character, but what you might not dismiss is you cannot dismiss this as an event that might be capitalized on. First, we do famba nevhangeri, receive evangeli, rinorerekera politics. So don't be surprised if this turn around and might actually be used against him. But in terms of aligned evidence, guys, apana evidence inaonekana all legal team yake, and they conclude that this is beyond reasonable doubt. They will be very foolish to come to that conclusion. You cannot say whether my screenshot, whether whatever you see, and then you start running with that. That still needs to be challenged, that has to be tested. So without seeing the other side evidence, you cannot conclude that this is beyond reasonable doubt. Many thanks.